Murume wangu abva ati akushanda akuwana mari, akabva atadza kuuya kujuti, haachaiuye kujuti kwandiri. Akungoenda kupi? Anga asingandipindire mumba, anga asingandipindire mubedroom. Takambokusiira yani munotsvaka hachina kubva chinhu chino. Ini handinake amai ava handina kodzero munomubvunza murume woramba. Munhu akanga ari kwababa akashanda chikoro. Ndinokuudza kuti kutumira mari vanokuda kuoneka kuti aiwa mukadzi haasi weku haisi bhutsu iyo bhutsu yacho ukasatoipfeka futi unogona kuzwana yadii. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchikamu chino cheThe Village tiri kukuigirai nyaya dziri kutongwa mumatare echivanhu kudare ramambo. Nhasi uno tiri kudare ramambo Ngezi avo vanotonga pamwe chete nemukoma wavo nemakurukota avanenge vainawo. Munyaya yapinda nhasi mudare raMambo Ngezi, Nyarai Ruwizhi akwidzawo nyaya yake kudare raChief Ngezi pamwe chete nababa vake. Baba vachiti ivo mukuwasha ava kuramba mwana wangu pasina kana chaakamubvisira. Nyarai achichema chema kuti murume haachauya kumba kwake kujuti. Aibek Banda akaruma zvaasingapedzi kutsenga nokuti anga asisakwanise kuenzanisa madzimai ake izvo zvaita kuti umwe arwadziwe. Akatorwadziwa musi waakaziva kuti maiguru vakapfuura nekumurume musi wakanga uri wejuti rake. Vakati mukati mekurarama patakatanga kugara tese akandiwana ndichishanda ini ndobva tawanana ndobva tagara tese. Saka tagara tese ndobva vabereki vati ndobva ndaenda inini kuvabereki sechichemo ndikanopa chichemo ndikati ana baba ndokumbirawo mari yekuti ndiwane kuvhurawo shopu. Saka sinei baba vangu vakabva vandipawo munhu ngavi vakati chitengesai udi wovhura shopu yako inoti yako uwane kuchengeta vana vanga varipo pamba. Saka zvisinei ndakabva ndavaudza ndikati ndine murume wangu kwanzi kana mawirirana nemurume wako muri kuita zvinhu zvenyu chii pamwe chete hazvina kuipa. Ivo havo murume wangu vanga vasingamuziva anga asina kana mari yaakaendesa kuvabereki vangu. Saka takabva tatanga kuita zvinhu zvedu tese tichitoita bhizinesi redu tichiita sei. Saka umwe wangu nguva yacho naye aishanda akanga asingawani mari. Mari iyoyo yemushopu ndo mari yairaramisa iye neni nemhuri yake. Aiti chero kumba kusina chinhu aive achitora mushopu. Saka tichirarama kudaro umwe wangu ndakabva ndaita pamuviri. Umwe wangu takagara gore asina kundiudza kuti shamwari ini ndinodi ndiri muchirongwa ndinomwa mapiritsi. Saka zvadaro mukadzi wachina ndiye akazondiudza ratopera gore kukanzi baba vakakuudza here kuti vanoita sei vanomwa mapiritsi ndikati havana. Saka ndobva ndazogara inini ndobva ndamubvunza umwe wangu akati eh sorry ndaizviziva kuti ndomwa mapiritsi asi but ndaitya kuti chii unogona kundiramba. Saka zvisinei takaramba tichikontinya nechi nebhizinesi redu kusvika umwe wangu akabva azosvika pakusungwa. Asungwa ari kujere uku ndobva kwanzi zvananzi kukudiwa chi kudiwa mari. Saka ini ndobva ndatofonera baba ndikati apari zvino zvinhu zvakapakaipa apo ndine pamuviri pane chi mimba yangu ine 7 months. Murume wangu haasi kuita sei apa akasungwa. Saka pari zvinhu zvakaipa ndakutotora mari iyoyo yanga iri mubusiness yanga iri mushopu ndinobhadharira chi umwe wangu kwaari kujeri. Saka zvisinei zveshuwa chero idzo hama dzachiona tichiendawo ikoko kunomuona vaiti hatina plan itai plan kushop isu tozokuonai kuti zvofambiswa sei. Saka ini ndakati handingaregerere umwe wangu ndobva ndasvika pakubvisa mari kujeri kusvika umwe wangu aita sei umwe wangu ndobva abuda. Nyaya yacho yamavinga kudai. Saka tichirarama kudaro murume wangu abva ati akushanda akuwana mari akabva atadza kuuya kujuti haachaiuye kujuti kwandiri. Akungoenda kupi? Kuuya mumba. Saka akabva akabva saka pandakamubvunza pakutanga kuti ko sei musiri kuuyawo chi kwandiri zvinhu zvakachinja here taimboita taimboita 3 3 days. Umwe wangu akabva andipindura kuti hanyaya iripo ndeyekuti ndoda kutanga ndari pachi ndari pamaiguru. Ndobva ndati awo ndobva ndangogara ndobva ndashingirira ndiripo. Saka umwe wangu akabva azoti zvondawa ndaiwana mari yekuripa chi maiguru 200. Ndobva auya naye ndobva atoshedza hama dzamaiguru ndobva avapa 200 iya ndobva avaripa. Saka zvakadaro ini ndakatotarisira kuti ah, zvaati ari kuripa maiguru inini namaiguru tachitowirirana. Tichitofambidzana. Umwe wangu akabva atoti ndobva atadza futi kuuya kujuti. Ndichitongoona achiuya aingomisa mota yake pamba pake otodii orara. Kwangu anga asingauyi. Saka ndobva ndati ah zvisinei semurume wandiri kurarama naye arege ndimubvunze futi. Ndobva ndamubvunza. Mhinduro yechitu akanditi zvoni inini ndakuda kuudza chokwadi. Ezvino ndatanga kuzviita zvimari. Eh, inini kwandakafamba ndakafamba nevarungu tikaenda kumaporofita. Saka ndakaudzwa kunzi zvoni baba mune vakadzi vangani handakati two. Handibva kwanzi hanzi mukadzi wenyu imi baba wechi two ari kushandiswa nevabereki vake ari kuitwa mukadzi wechikwambo. Saka ndobva ndati hanzi ndiri kuitwa mukadzi wechikwambo kwakanzi ee saka ini ndiri kutotya kuti ndakaya kujuti kunokuka ndakatongosangana newe unondikatisira chii mari. Saka iwewe wodii zvazvanzwaro ndikati saka ndodii zvazvanzwaro imi hamuna mboroora mumba kwedu saka tonosimudza here vabereki titese tifambe. Umwe wangu akabva anditi zvoni ndafonera mukadzi wangu mukuru akazoenda kubasa ndobva ati ndobva andifonera kwandafonera mukadzi wangu mukuru ndati mumboenda kumaporofita mese. Saka inini zvisinei handina kuita sei handina kumboramba takabva tasimuka inini ava handina kumbovaudza kuti nyaya yacho makaiudzwa here handina ndobva tasimuka ndobva taenda chi kumaporofita kuya kuya kumaporofita ikoko hakuna chakambotaurwa chekuti ini ndiri mukadzi wechikwambo ndakanga ndine ava hazvina kumbodii hazvina kumbotsanangurika saka ndadzoka tichirarama kudaro neumwe wangu umwe wangu akatongotora hembe mbijana mbijana achitora hembe dzadziri mumba akabva atanga kutora hembe mbijana mbijana achiendesa chii kumba kwake ndobva vazotanga kutenga zvinhu nemukadzi wake vachiviga akatenga akatanga akatenga chiguruguru ndobva adarika nacho ndobva chanosiyiwa pano mumusha ndobva ini ndazoita kumubvunza kuti ko ah, ko makungoronga futi mega here saka nyaya hadzisi kugadzirisika ka ezvino matenga chiguruguru ndikumbonzwa kuti maenda mukanoisa apa kwakanzi ee eh, chiguruguru ndatotenga imari yangu ini mutemo wangu ndewekuti handironge nechi handironge nemukadzi ndoita zvinhu zvangu asi manje umwe wangu taifamba tese handiti taidya tese saka ndaitonzwa ava vachifonerana nechi nemukadzi wavo ah, iwewe ndaronga kuti zvakati zvakati wazvinzwa umwe wangu ava mukadzi wachinosvika pakuti zvoni ah mai taku varipo handiti murume okata foni inini murume kwangu anga asingachafoni anga kuti iye ndiye ondifonera ini dzangu nhamba kuti ndimufonere anga andibhuruka anga asingachafoni saka tiri mukati mekudaro mekurarama aripo uyarama tiri mukati mekurarama tichidaro saka inda ndiri munhu anga angorebesa mwoyo ndiripo umwe wangu akabva asvika pakuti ndobva azofona wakanzi zvoni tinoda kuenda kumateni kune function kupi kumusha kwedu kuitwa function saka mogadzirira toda kunotenga zvinhu zvatoda kunotenga ndikati haorit hapana chakaita sei chakaipa saka umwe wangu akabva ati auya ndobva angonditi ndiye akanditi gadzirirai kamanheru ndobva ndagadzirirawo kasi kuti ndandiri kuenda kumusha kwechi kwemurume ndobva angosvika ndobva ati ah, hamusati magadzirira nanhasi hamusati mapedza here zvamuri kuita ndikati ah handisati ndaita sei tapedza ndanda kuda kungogeza ndobva andikandira $10 ndobva kwanzi $10 munosara muchiita sei muchitevera nekuti ndatopa mukadzi wangu uchi achikududza kuti maileti mukadzi wangu mukuru ndamupa mari kuti anotsvaga chikafu chi mutaundi saka ndobva ndatoti aho saka ini ndakabva ndatanga kugadzirirawo nepesi yangu semunhu angapiwa $10 ndikati ndosarawo ndichitevera chii kumusha kwemurume saka pai pai ndichida kuti ndizoenda ndopa ndakanzwa kuti amota ah, haisati yaita sei haisati yaenda vachiripo ah, ndobva ndatoenda pai pai ndobva umwe wangu sekuti taiwirirana tatiwirirana but pai ndobva ndati ah vasati vaita sei havasati vasimuka mheno kwavaenda havasati vasimuka ndobva ndati orit saka takabva tati pai pai mota ichizosimuka ndobva murume anditi atiti ah, chigarai kumasure imimi vakadzi chigarai kumasure togara chii togara kumberi saka takuenda pepe kumateni kuya kuya pane pamwe pabhawa pangasiya vanhu vanga vabva nauchakari so vaita zvekudhakwa dhakwa ndobva vanhu vaya ndobva vangosvika mumota ndobva vati izvoni ah mukadzi uyu anova ndiye mukadzi mukuru wababa ava e, ndeupi mai gulezi vangu vai vaende vapi ndobva patonongedzwa namaiguru vangu vari mukwanzi ndeava kwakanzi ngavauye kunoku vagare kunoku vafambe vari mberi vaite zvekuronga nechi nemurume wavo isati tongwe neshororo saka munhu iye akabva atanga kungondituka handiti ndobva angoramba achituka kwanzi a ah, aibaki ndakatomuudza kuti zvaakatoita kudhara kana akaita chipara akaita isitisipo ezvino haabudiriri haabudiriri munhu uyu haabudiriri saka aitsiurwa nevanhu vanga varimo vakanizonanzi haabudirire chii ndobva saka indakasvika pakubatikana ndobva tanosvika pamwe panonzi pabhota ndobva vamisa mota yavo kuti zvavainga vanochinja because inhoroondo kuda kubatsirwa papi izvi uyo ari kuti haachadi mukadzi asi mukadzi aine history yakakura kudai saka kuti uyo kuti uyu mwana akanditi baba anzi inini haachandida. Ngatisvike panyaya iyo. Saka naiwo kuti achadiwa ko horaiti akabvisa mari here sezvo mune mwana aripo? Ndizvozvo, ini handitotomuona mudare muno. Umwe handikuzivi. Wacho. Ndamboramba mukadzi, asi ndakabisidzwa ndikanzi mukadzi achipopota pamba, vanhu vakatoungana namukoma wangu aya aita handade murume, kuramba ndiri pamba penyu ndozviuraya. Ndakutomupa gupuro, funga gupuro akatopa hanzvadzi yangu imomo. Aiti dzastatement, dzastatement dzake, ini handina kana kutombopopota. Andatienda mberi nenyaya iyoyo yachona Dzaona maoko awanda. yekumate. Imari. Iri hanzvadzi yacho. Yacho. Hanzvadzi yemurume. Eh, chichakaita. Chakaitika ndechekuti paigadzirwa makuva, saka muroora vakasvika nekumba kwangu vachinditora, muroora achipopota achiti, "Hanzvadzi yenyu, ndoda kukusiyirai mwana, inini ndoda kuti vandipe mari ndiende kumusha kwangu." Ndikavati mwana mudiki, mutemo unondisunga. Saka Aiti hanzvadzi yenyu yaita sei? Hanzi hanzvadzi yenyu iri kundishungurudza, haisi kuuya kuzorara kumba. Vaka maiguru vari kunzi vakasenda meseji kumurume kuti handina mari yechikafu. Ndobva murume, hanzvadzi yangu yafonera mukadzi mukuru kuti uya utore mari unopa mainini, vati havana mari yechikafu. Zvikanzi, zvikasinzi sei maiguru varara ikoko duty risiri kwavo, nekuti vanoshanda kure nakure, uyu anoshanda kuChakara, vanogara kwanabhama. Saka ndikati, "Ah, nyaya idzi hadzidi kuti titaurire pano, totaura kumusha." Ndopavakati, "Inini handichadi murume nekuti handisi kumuona kumba kwedu, kune sadza, kune zvese, uye ndingazokonzeresa pamba pemurume uyu. Inini handichamudi nekuti ndaneta kugara ndisina murume." Chandiri mukoma vatondobva vati, "Chiri kuratidza kuti iwe hauchadi murume chii?" Vakandipa kahuswa, vakati, "Tete, handichadi murume, handichadi hanzvadzi yenyu." Ndogudira ndiri kumupa. Panyaya vari kutaura tete yekuti vanhu zvananzi inini ndakati handichadi murume, vanhu ava vakangondidana. Inini ndakatora maiguru vangu, ndikabva ndaenda navo pasite, ndobva tatotanga kutaura nyaya sekutaura kwatosita mazuva ese. Ndikati, "Ko imimi munogoti izvoni makaenda kuChegutu sei, imi makadaniwa nemurume kupi, kuChakari?" Maiguru vangu vakanditi zvonanzi, "Inini ndadarika nekuChakari, ndobva ndasvitswa mari nechi nemurume ndichidarika." Nditi ndakati zvoni, ingawani muri kuti nyaya yekuti murume haasi kuuya kumba kwangu, imi hamusi kuiziva, saka kuratidza kuti nemurume muri kuita sei, muri kuzivana, handiti? Saka maiguru vangu vakabva vanditi zvoni, vakabva vabva ipapo. Vakabva varipo, vakabva eh. Ndevamwe. Vakabva vabva ipapo, ndobva vaenda vakanoita, ndobva ndatoona vachiita chi tumameeting taona nanatete. Ndobva ndakazodaniwa inini, ndobva ndatotanga kutodi, ndobva vangotanga ana tete ava vanotobvonditi kana kuti vandibvunze kana kuti vangotanga kungondipopotera, "Ko imi munogotongesa munhu kuti akaenda kumurume wake, imi makauya pamunhu ane chi ane munhu wake sei? Chichi imi mamuda kutokonzeresa pamusha pedu? Chisiyai mwana wamai vedu aite zvinhu zvaari kuita, aite function dzaari kuita muri chi murudo." Chichi paka vakatondigadzika. Saka ana tete vese, infact mashamwari anga anga aripo, vakabva varatidza zvezvo zvekuti ini nditori chi nditori ndakaipa, handiti? Murume ndobva anditi zvoni, ndakamuudza kudhara kuti ngaarongedze aite se aende, achiri akagarire chii, nekuti murume wekumasure akatombondiripisa futi gumbezi, audziwa futi nemukadzi wake kuti kwazvananzi vandituka, tatukana, handiti? Murume ndobva asvika pakuti ripai gumbezi. Mai, mai, ndadzoka tokuti mati makarambwa, iye arambe kwayo mukadzi andakumuramba, chokwadi? Iye kundiramba kwachina ndikoko kwekuti anga asingandipindire mumba, anga asingandipindire mubedroom, hembe dzakanga akutora mbijana mbijana. Akasvika pakutombondifonera kuti, "Itai kuti maileti vauya kuzotora hembe." Ndikati, "Pakuti kudii?" Ndikati, "Manje ini handivape, iwewo wakawinza hembe, ndochazodii kuzotora." Saka zvava zvangova pachena kuti murume anga asingachauye kwandiri, anga angoti kana akatosvika kudai anongotaura ari padoor, otodii, otobuda oenda. Ende ini hapana chana charongwa nacho, zvinhu zvavo vanga vachingotenga vachiwanda inini. Ende achitotaura futi kuti, "Inini ndichakudzinga, ndichakudzinga zviri rafu." Wanga watohambe nomuromo kangani, "Ndichakudzinga zviri rafu panapa." Saka ndokura kuti imba yachona murume ndokuti Kuti handi muripo here mese makaramba nei? Inazviramboramba murume. Makaramba nei? Ari kuramba. Apa maakubuda. Handamboramba mukadzi. Saka wodii wotora kunge matuzi. Pamusoro imambo. Nhau iyi takaitanga kuitaura uye akasi tsvaya kunyengetedza mainini wangu mukura murume matadzirana kusvika papi kuti musvike pakuramba panzi ini handichada ndaneta. Ndakabva ndasimuka inini ndabva ndamutora murume ndikati nhau iyi tichiitaura iyi asi tichitaura izvo ngamuchiita sei ngamuchitaura vasumuka vamira ndakagara zvikanzi ini murume handiti matara ndaneta chakunetesai imimi chakunetesai imimi kuti musvike pakuti imimi murume hamuchada chamatadza kuwirirana chii kazi ndatoneta zvakutaura ndizvo. Anodzokera kuti zvinobvipa vakarambana here? Kozi apa havasi kugara vese kozi ipapa akabva andipe mari. Vakarambana here? Pindurai mubvunzo. Vakarambana here? Mukadzi ndiye akaramba murume, murume haana kuramba. Mukadzi ari kuramba. Kozi ane chibatiso chaakatopa hanzvadzi yake. Makanonga chii? Aiwa, handinganyepe munhu auya abatisa chibatiso. Iye aitosvikira kutoti murume ngaandipe gupuro. Ndikati hazviitika murume. Aiwa, aiwa, yanga iri pushi, yanga iri pushi yekuti murume kuinzanisa. Ndosaka taigadzirisa, but vakaramba kugadzirisiwa vakasvika pakubisa murume kuti ina handichada. Ndada kubvunza kuti bamukuru ava natete vari kutaura kuti vaigadzirisa mainini. Ko munin'ina wenyu panhau yekunzi haaende kubedroom kwamainini makamboigadzirisa? Havanombobvira vakauya naye. Vanga kutotanga ipapo. Ipapo panga takatogara ipapo ndo pataitotaura nhau yacho iyo. Unotaura one one. Makataura namaita muri one side. One side. Muri ku Vari kuperekedzera kuuraya. Mambo mai ava vakatukwa nomunhu. Mukadzi mukuru ndeupenga vanhu ngavasapindire muchibare chomunhu. Nekuti kudanana hakungopindi vanhu vakawanda. Imureve kuzodzoreredza chi. Munhu hausi kuchitsvaga kuti munhu anowandira kupipa vakai dzimba dzevanhu. Because muri kuona mai ava zvavataura mazvinzwa kuti uyu akavaitira utsinye kuti ari kuziva zvaari haana kuvaudza. Munoziva ari kune mutemo kutovepo kutoitwa tonga pamwari kuti kupa munhu chirwere uchiziva unofanira kutosungwa uchiziva iwe uchizviziva kuti unacho wouraya nemunhu asina uchiziva kuti uda kungoga imhosva. Anozvo Mai angu ndakamuudza kutanga because akatonditi ini ndakuda kugara newe nekuti murume wandaigara naye anga ane chirwere wandakakusiyana naye izvi akanditiza akasiya zvinhu. Saka akati ndakuda kugara newe kungotanga nyaya iyi. Eh, ndamuudza problem yangu ini saka ndisina option because ndanga ndingoti apa ndagara apa ndagara ndine mhuri yangu ngatichengeta mhuri yangu. Hatisiya iwe kuti makarambana here? Andamboramba. Makaramba murume here? Sandava. Anoda kunyanya kuti akaenda kune ripoti yekuti ndakarambwa nemurume. But tikuti isusu saka tikutodii? Andamboramba munhu. Saka kana musina kurambana modzokera kumba. Singazivi kuti aita kuti inini ndikagara ndichakuenda kunomuka namushonga. Aiwa, mukadzi haasi weku haisi bhutsu. Iyo bhutsu yacho ukasatoipfeka futi unogona kunzwa nayo. Mukadzi akasiya hama nadzo shamwari kana pamba pako anogona kunge paibhutsu wakutanga kuita nekuda kwokuti zvaanoda havakwanisi kumupa sehama zvinowanikwa kumutorwa akaita sei ndosaka akasiya hama dzakakauya kwako. Panobuda ndingasiye basa la ndoshanda zvemwedzi wese ndiri kubasa. But anenge achinditi pandokrosa achinda Ava izvozvo vakutaura tazvinzwa but haungashayi nguva yekunoramba kwako nazvo. anongokrosa basa. Iwe uchisina basa nazvo. Mwedzi ndotorowa ndiri pabasa. Kana warova wobva waenda uko kuna maiguru kwauchaenda. Handinambona kugara kwamegura kuva wakutaura kwemunhu. Kuti nyaya isiri. Iwe uri kuti vanhu vese vanoshanda vaendi kudzimba dzavo. Vamweni asi pandokutaka ndokutaka nekuonera wakadoti. Ndatumwa basa masikati ndodzimba ndotovaona sasira vese. Uda vana vake ndototumirawo mari. Ukudarira uchiona. Madzimai angu ese ndototumirawo vana vake mari. Izvezvi mwana wake angari kwababa akashanda chikoro. Iwe uri kudzokodza kuti kutumira mari. Havasi kuda kuoneka nemari. Asi ane basa pane mamuti vakanyanyoita. Havasi kuda mari, vada bonde. Vandoita mukana ndouya kumba kwake. Saka wakunoenda here? Kubonde. Kwani mukadzi ano, mukadzi ukurwadziwa kudaira. Asi vari mari. Kana kunotanga. Munoti kudii? Eh, indototi wangu murume wangu noti But akaona maiguru enyu vanhu akavatenda maonero andaita zvamanitsanangura zvanoratidza kuti munhu ane mwoyo wakadii. Saka ndabvunza kuti varipo here? Taura henyu. Inini mai ava vagara mainini vangu vagara pamba pano. Asi pane zvinhu zvakadzokera nemurume wavo hazvichatorira gari pamba pangu. Wazi vakabudisa mashoko kuti ndokwanisa kuvauraya. Asi vakauya vasina mwana vane mwana saka ndinzwa shoko rekuti inini ndokwanisa kuvauraya nekuti inini vane vakambondituka vari hama dzavo vachiti vakaudzwa nemurume kuti adzini handinake. Kaya hamuna hana. Hanzi ini handinake. Amai ava vachiti vakaudzwa nemurume murume womubvunza murume woramba. Inyaya yematukano iyo. Zvaiva zvinowanika mai pachipari. Eh, saka muri kureva kuti mune musha wenyu usiri wevavo. Havane wavo. Ava vari kutaura nemusha vari Imi ndimi nemusha. Hazviri right. Saka iwewe mhuri yako kwanzi kana madzokerana tsvaga pamutokudii pekugara pasiri apo wonzi vaakutya iyo ndo yenyu manje vanatete vaya vachititora anotete uyo munofanira kutaura nevapi nekuti ava vakunzwisisa kwangu vakapuwa $200 yekuziviswa kunzi sadza rawanda mukatambira here? Saka sadza kana rawanda iwe ndozvimbira ndozvinoitika kukura kwemusha kukura kwematambudziko. Makazvagwa kwasiyana siyana mukakura zvakasiyana saka zvinowanikwa. Indaitokumbira kuti muri munhu wemukadzi unokwanisa kungopindwa nemweya wamamunawo wandaichakurumbidzai pandachisaura kuti pamazisiro angu muri munhu anoratidza kuti akabva kuvanhu hamuna kuda kuti muite zvinostresa murume wenyu makati okay ndozvawada okay fine hatidii saka mweya iwoyo ndowandachitokumbira kuti ava kana vakataura zvinhu zvakaipa kuna maiguru ngavaripi asi mari zivai kuti inongobva kuwani uno vambobva yenyu ava vanopa ava mbudzi varipa maiguru nefoni nemashoko andakadii ndakataura kwakumutsa kana muchibvira kuregerera munhu modizve andizvo here mutupo izvi nekuti munozomaita kunge ndimi arambanisa vanhu nekuda kuti mati pekugara pachipo kana naizvo ipari pekugara pacho iyo ikomandi yekutorambanisa vanhu amune maita mati munoirei Vanhu vakafanira gupura nditi. Aiwa siyana nazvo. Ayo ndenda kutaura kwemakwenzi angu andakanzwa pavachitaura. Vakafanira gupura mukadzi akati achida murume anditi. Murume ndobva ati alright kana usingachade ndipe gupuro. Ndobva pabatiswa vatete huswa vakapiwa huswa nditi. Vakawirirana mukadzi akati ukaona zvichiita zvinenge tichaiswa ndibvunze. Murume akati alright. Murume akati aiwa alright inini iwo saka kubva nhasi iwo iwo usandifonere uchaita sei anditi. Vanhu vatumwe chitani. Murume akati pachidzo chekuti ukaona ndikadzokera ndouya ndiramba. Unoshanda action kana uchitora zvinhu zvese pamba kana uchiita sei. Aidzidzanani. Hadi kuti vachipanana mashoko. Murume akasvika pakutaura kuti ndarambiwa. Ndikazodzokera nawo nemukadzi uyu ndarambiwa. Iwewo uri munhu uripo unenge uchirwadziwawo. Uchaita action unomboita kana kututa zvinhu zvese uchaita zvaunenge waita. Saka Saka muri kuti kudii? Ndikuri wati makunotuta zvinhu zvese. Nekuda kwechitsidzo chekuti umwe mukadzi makapuwa mari. Imombe kai makapuwa. Makapuwa mari yemukadzi yeyu. Saka matambudziko zvekutukana kwake nemurume musapindira sei. Zvekupanana kwavo gupuro nekuti mangwana ndimi. Because chaakambokusiyirai hanyu munotsvaga hachina kubva chinhu chiro. Chiripo. Zvinoitika futi. Nyangwe avakaenda. Mweya wana wakambomupa kutsvaga mukadzi uri mukati make. Ndimi here mama Mutsuki? Mwana wenyu here? Saka. Mutori munhu akatoroorwawo zvenyu. Saka musaitire utsinye munhu wechikadzi. Nekuti mwana wenyu acho anosvika atsenga situation yakaberekwa anoroorwa. Unozviita sei? Varume vashoma pasi rose, varume vatori vashoma kudarika vakadzi. Saka mukati munhu akada kuroora mukadzi wani, vamwe vakadzi vanoda vanofa chitambura asina kana chinhu, asina kana wani. Saka saka izvi zvakatoitwa nouyo akatohafa dambudziko remuwiki rekuwana machi imi ndo wamabvuma dai muchiti hamuna makabvuma kani pakatoitwa mwana mabvuma anozona mai. Saka iye zvino ndimi makuita chidzidzo chekuti mwenyu arasikirwe nebasa, ndizvo zviri kutoreva kuti kusauya kubonde kweuyo ndimune muchimbata bhanduka kuno kwaunoita. Ava vari kuya vanoera utsoko vada kutaura nemi. Hanzvadzi, ndimwera utsoko tirangobatsirana wena. Chatova chikumbiro chandirangoisa kwamuri. Wangu mambo achitaura kuti ava vaifanira kubatsira iwo makuku aniji kukupai mbudzi ndizvo mbudzi yekuripa mainini vanofanira kuripa nembudzi. Saka anhu achifungidzira kuti dai manga mango magamuchira izvozvo mumboona kuti pane kuzonetsana here kuchaitika zvichiita kumberi. Kana paita kakunetsana vana tete vari kunanana naye since mawo mambo vakukumbirai vakakuziva kuti vanofanira kubata mbudzi vaifanira kuzvigamuchira. Asi ukatovarambani handi manzwa kuti baba vari kuti hapana chakabviswa. Tinoita kuverengerana kuti zvakati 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 vanopai dzeti kuti zvinodiwa musoka zvinozonakidza izvo zviri right here izvozvo zvekuti imi motaura kuti mwari angu tobvuma here kuti auraiti rambisai umu toda kuti imbokonsidha nyaya mudhara kuti a anonyangara baba sina kana cheneti chabviswa pakadai pane mwana pane saka tipei izvi wotipa topa uyu tomuti chamari kubva musi wopunwa takupa kusvika musi wekuti unofanira kuva wozvishaiwa mazvishaiwa takutuma chikonziso yachodizva mumwe zvinhu zvinogona zotorwa zvinge zvinhu zvenyu munozochema mangwana wodzeta kuda kukavha dambudziko imi kwenyu kunowana kwakaroorwa kana kusina futi. Saka munhu wemukadzi nzwira umwe wako uchi especially varatidza utete kumira pakati hatisikoku haufaniri kuva wakarereka andika haufaniri kuva une diro rawakarerekera hakusi kuenzanisa hazvitambirike nemunhu ari mune muchete anotoona kuti mune saidi andimazvona imimiwo badza mune here chi lunga ungwe. Alright, mai mukadzi wamunenge kwanatwa murume ndimai guru kana kuti wemai che nekuti zvavakasangana nazvo zvakakura musati vakashinga vakauchengetedza musha upi. So kana matuka kana murume musapinza mukadzi musatuka panyaya yekuti murume anetsa makunetsana nevanhu nekuti vakawirirana vaitokuudza izvozvo zvakadai zvakadai ende mubvunzo wenyu wakavakuva kuti mapfuurei mari nevanhu ava vakataura kuti andapfuura nekupi imimi ndizvo zvamakaramba kuti hamuna kupfuura vakanovata ndizvo ndizvo kana ndizvo zvandanzwa ava pavakanotora mari vakanovata but kwamuri havana kuda kutaura seizvo vakati andapfuura nekuna baba vandibatisa mari vandikupi imi ndo vamazotsvaga mukaona kuti vakavata mukati munhu akanobhenefita zuva risiri rake iwe uri kuona kuti mai vanokuda zimwe havasi kuona vatomborasikirwa nezuva ravo anomuda sekuti handizvo here mhai ndoda kunzwa kuti pamuda zvaita sei chamakasora nje kuti mai guru vauya nemari vachibva kumurume asi vazotaura kuti ndapfuura neko havana kutaura ndavata imi mazoziva kuti vakavata ndo zvamakatsamwa ke ndizvo ndizvo here ndopakavachigumbuka sekuti munhu anoigira mari asi anoachimwa achikama mukaka mombe inonge yakamwa nemapuro mafuro mafuro. Nyange kwasviba vaifanira kupfuura pamusha mambo. So tikuti ava musagoroke kune vava ndondochimisa musagorokera ava avakabvuma vanhu kuti vaichigara murume wavo vaifanira kutobuda murakurwa kungobvuma kuti vakugara vakadzi vavo vashoma vanozviita variko mawani wanzu vanobvuma kuti a murume aita hazviwanike wanike saka maifanira kuti murespekte chi yakadii ameno vanozvinzwika. Tinemi muri kuda here kudzokera kumurume? Kumurume ndiri kuda kudzokera asi handini vataura point yekuti vari kuti pamba ndepangu nekuti murume achindiisa ipapo. Aa, siyana nenyaya iyo, iyo ndo yedu totaura newe. Munoda here kudzokera kumurume? Unoda here mukadzi? Taura. Sununguka iwe. Atura mufiri. Vatura mufiri. Murume taura. Mukadzi unomuda here? Mati mukoma ndiani? Mazindowe. Tete mazindowe. Saka toita sei? Saka tauya pano. Mai toita sei? Ina ndikumbira kuti muripwe. Kuripwa kutukwa kwamakaitwa nevanhu. Muripwe nevanhu. Kuna vaita kutora kuna baba avo kana kuti kuna ani handiti. Eh, vasatora musha imomo. Baba pamwana achauya mazvinzwa zvenyu but hamuna kuzvinzwa. Mwana akatadza kwaanga achigara. Anofanira kubata mbudzi. Onopawo amaiguru kuti amaiguru mondiregerera kutsamwa kunodii ndakaana mugonopawo kuti matora chitrambo nerweseri asi makapiwa zvenyu mari chido chakadero mukadzi aitora kusungirira pazambi nyarara. Ini ndobvisa manje ndichipa Aiwa. mwana wangu. Handamboderi ndati vanotsvaga ndi vari kumusha kwenyu vari kupi? Vakauyawo nenyaya dzake. Vari kupi? Vakauya nenyaya idzodzi. Vakauya. Bamba. Ivo ivo vanotsvaga mbudzi tizoti kupi munogara kupi? Usisi muri. Tikokovamuka Vanotsvaga mbudzi ane mari. atizozivika munogara Kuuya kuseri miromo. tinoda kugadzirisa nyaya yekuti mwana unyadzokere pamurume. Ngadzokere zvake. Ko ndaimupawo mombe kuti enda unovhura mashopu uchidai handiti ndaida kuti agare mushe nemurume uyu. Murume achinditi baba taingonzwa pafoni baba Hazvinei ndichadai izvozvo hazvinei nekutuka kwawakaita apa. Ndizvo svozvo. Mazuva nyaya ndiri papi pakuti ava vari varipe mukoma wavo wakatadza. Ndo chokwadi. Zvekunaka pamunge maidii kusimudzira vana. Right. Ukazvara mwanasikana uzvara mwanakomana. Right. Vana venyu. Right. Handiti ka? Eh, mai vasimudzira. Apa manje ipachi. Ivo havasi kuzvifunga ava. Asi hazvizokwanisi kureva pfuma. Musamirire kureva pfuma kana vana varambana. Musamirire kureva pfuma kana mwana wafa muti. Haivigwi kuda mari. Kana ipapo Endesai. Ndai mune munyaya. Wakambobvisa tsvagira hakuna kana chino handina Aiwa, handisi kubvunza kuonawo nhasi. Daira vashona. Zvinobvunzwa namambo. Asakaenda asi akatombodya mari yake mukadzi wangu ndamuchenjeresa akandaiwodhera akatumira futi mari yangu kuvana vake enda ndamubvisa ira ndamuchenjeresa. Ndoda kudzoka kwaari saka inda unoita izvi usachikwe mari yanayo iri murume ako wonanga kumunyai because havasi munyai mai wopa munyai otuma kumudhara nyange vachikuziva ndione mwana wako inda unoita zvinhu zvechi zvechivanhu hazvingodhuri ezvekutsvaga ukama kazvezvi anotazvo ungoitawo kuti usanzi munhu anombonzi ane mota mota ane mota woita mota chigara nevakadzi mota wausina kubvisirana chibereki hazvinakidzi isai nekushora Kurejecta mwana wemunhu muita zichipedza nhamo. Mota raona iriko. Handina mota akaiwana ndati iwewe une mota. Kureva kuti uri munhu ane chunhu chaanacho anotonzi nevamwe vanhu vanotomisa vachizama kutomisa zvinotowana. Vachizama kuda kutokumbira mukoma ndokumbirawo mundisvitsewo pakati. Izvo isai nekuti uri munhu anowana mari. Haungazoshaiwo mari shoma shoma yekunodii. Ndopane nyaya. Handisi kuti mota yakabva kuri ava. Kutenga mota imari. Saka munhu ane akadero unoratidza kuti uri munhu anowana mari. Saka haungazoshayi kana zvishomawo zvekungonodii. Imwe yakadyiwa tazvinzwa. Chida unoita imwe. Imi baba munononyora uyu. Torai chiditsi chenyu. Topa mukwasha uyu. Munonyora list topa mukwasha. Touya kuno. Nyorai list topa chi? Mukwasha achaona zvaanoda kutanga zvaanokwanisa. Because haisi mhosva yekuti unotonzi chibisa zvose. Anotarisa oti apa ndikambodai ndikadai okwanisa kumbobhadhara vana chikoro gozvichifamba. Ongonhunga nunga zvaanowana owera. Handi zvapera. But avo ngavaripwa. Ama tachikumbirawo kudzorai moyo yenyu semagariro anga makaita. Vapeiwo accommodation. Chiregeraiwo futi kuchiti mazonobata vabhandi kuti wauchiti chii mune vanhu paya. Because masekuru amaita aratidza kuti ya pakaipa. Mberi.